Makadini sisimele ndinokumbirawo mundivige. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndaremerwa nenyaya iyi kwenguva yakareba. Ndiri mukadzi ane makore 22. Ndine mwana wangu ane 3 years. Ndave nenguva ndichizama kuda kutaura nyaya iyi, but ndinoshiya kuti ndoudza ani. Mwana uyu ndakamitiswa nababa vangu anove stepfather, murume wamama. Mama vakaroorwa nemurume uyu ini ndiine makore 10 ekuberekwa, mushure mekunge baba vangu vasiyana namai vangu vekundizvara. Saka ndakazokura ndichigara namai vangu nababa ava. Saka baba ava zvakatanga tine 18 years. Baba ava vakaumbwa zvakanaka, munhu anotaridzika zvakanaka. Saka pakatanga kungoita kakuchivana pakati pedu kusvikira tatanga kudanana, ndobva tanga kurara tese amai vasipo. Amai vanoshanda kubva neMonday kusvika neFriday. Ava baba stepfather havashandi, vanotochengetwa namai, tese tinochengetwa namai, nekuti ini handina kuzokwanisa kuendera mberi nechikoro musungire mekunge ndaita mwana. Mwana wangu uyu anotochengetwa namai vangu. Saka zvakundiremera, zvakundidya secret iyi kuti ndiudze mai, ndikutadza kuziva kuti ndovaudza ndichiti chii. Ndandichikumbirawo sisimeli kuti mutaure namai vangu ndivachiziva nyaya iyi ibude zvayo pachena. Ndakuona kuti ndiri kutadzira amai vangu every time. Apa vanochengeta tese mumba umu. Handizivi kuti mungandibatsirawo kuti nditaure namai secret isvike kuna mai zvizikamwe. Ndakatraya kuudza baba ava kuti ndakuudza amai, vanovhara voramba vachingoti tichazovaudza tiri tese, but nguva yareba havasi kuda kuti ndivaudze. Amai vakambozama kundibvunza kuti mwana ndewani kubva iri nhumbu. Ndaingotsika ndichingoramba, but zvakundiremera. Ndinokumbirawo kuti mundibatsire sezvamunoita vamwe sisimeli, kuti mai vangu vazive chokwadi chiri kuitika mukati memba yavo. Ndinokumbirawo kuti musandijaji. Thank you. I'm looking forward to hear back from you. Right, imwe yenyaya dzatinadzo kuseri, mwana ari kuti akamitiswa na so-called stepfather pamba. I don't know. Hameno guys. Handizivi guys. Muswera zvakanaka. Muswera muchingobatsiranawo nenyaya iyi. Ndichazotaura navo kuseri if they agreed. Sezvo mai vacho vari kunzi varipo maweekends nhasi namangwana. Chatraya kuti tivabate nine vamwe timu rangu kuseri. Tonzwa kuti vanoti kudikana vabvuma kuti izouya kulive youya. Kana yarambawo yaramba. But it's something that you can discuss about. Muve nezuva rakanaka. Bless you.